inini nzvimbo yandigere ndakapuwa nasabhuku nekomiti yake komiti of seven ndovakandiratidza pandigere. Inini pane zvekushaika kwakaita mai vangu. Inini ndaichengeta amai vangu vachibva vashaika, saka vana vepamusha apa ndo vakazondidzinga vachiti chii hausi mwana wababa wedu, asi upenyu hwangu hwese ndakandigere namai ipapo. Makazodzimba muchinzi hamusi mwana wababa vavo, icho chiri chokwadi. Saka makagumhanisa chichimaona sabhuku. Inini ndakatombobva ndikashungurudzika ndichingofamba ndichingoenda. Svika sabhuku vazondifonera vakati amai muri kupi? Ndikati ndava kupurazi kwatiri kochi. Saka ndiri kupurazi ikoko ndopavakazoti tagara pasi nekomiti kuti semwana watakakura naye watigere naye muno hamungatambudzi. Svika sabhuku vazondirara ndazoka sabhuku ndopavakandishedza komiti ndopavanondiratidza. Handii muri kuti makakurira musha imomo? Inini ndati makakurira musha imomo ndichichengeta amai ka. Ndati handii kuti makakurira musha imomo ndizvo? Pamundo wamugere ndepani? Noti muno vanhu munovaziva sekutaura kwamaita ndepani? Inini nzvimbo yekutaurwa kwayo zvainzi haina muridzi. Haina muridzi? Yainzi sabhuku vaiti ndipe hurumende kundipa kwavakaita nekomiti. Haisi plan, haisi minda yevanhu. Asi munoziva kuti imi makagadzirwa munofanira kuzosvika kwamambo, mambo waapuruvha kuti pamugere zvechokwadi nakansela hapasi ndepenyika kana mambo atendera. Haikapa handina kumbozvisawo mupfungwa. Saka makagariswa pekunyeba, munofanira kubva vamwe ngavato penyu makapona. Musoro wedare, musoro wangu. Inini panzvimbo yandigere ndakagara panzvimbo pasekuru, hanzvadzi yambuya vangu, mai vamai vangu, hanzvadzi yavo ndiye ane lendi iyoyo. Makapapiwa nani? Inini ndakapapiwa nasabhuku taizivana takasakana kuGwarare. Inini wafrengi ndaivaziva vachiuya kuzoona ambuya vangu. Pamusoro yemama? Machina sabhuku maizivana? Inini ndakavaziva vachiuya kuzoona ambuya kwaSeke. Imi mamusiri kunoku maigara kwaSeke? Inini ndaigara kuGwarare. Ambuya wangu anogara kwaSeke, saka pandaenda kunoona ambuya wangu kwataisangana. Saka tazosangana kudaro tabva tazosangana futi mutauni nekupanana mafoni ekuzisana. Sabhuku ndopa ndakazomuti inini ndopana mafoni abana sabhuku masangana mutauni. Titakutongokurukura sasekuru kandi sekuru because ambuya wangu iwawinari. Saka ambuya winari. Saka tichingokurukura bvata iwe ndaimbokuona kaiwe ndikati panzurugara kupi ndikati ndinogara kuEpweti kakarorwa kuEpweti
nguruva wangu arikuepe kubatomuka nguruva wangu arushandise kanzi ndobva ndatova sekuri nini kusaibwa munogara hakuna musha here svanzi aiona kutibvunza kumusha handiti sekuru wako vane madhumura avo here sekuru wamaenzani vapi vapi awetu awetu inakangazouti vapi sekuru vangu vanzi awetu vambuya vangu inini sekuru wenyu vaizani awetu kwenda wapi wamari ninyina wawetu vaizani handivazive bhosi ndandiri mwana mudiki kai vandinoziva ndiwaambuya vangu ivavo ndivandonyatsoziva ambuya vangu vakazvara amai vangu kozi hama dzakunoziva dzaambuya isisi hatina kurira kwavari kaizvi ndaziva kuzowa mari munhu obva kuzowa mbuya vako neta ahwapi vakavanga zara vava hwepi izvova aida sekura izowaika vamasekura unoziva ndivani vamwe vasekura ndoziva vamujaira ndaingonzwa but handivazivi ingonzwa vainzi amujairi amujairi naye vanogara kunogara kuraini kwavo naye amujairi unoziva handikwaseka sorabeukaseke amai zvazvinoita pamberi pamambo unozvininipisa mazvinzwa munogona kutobatsirwa makauya mapiwa mashoko ozi kutengeserwa kana kupiwa pekugara imimi yanga isiri mhosva yenyu mazvinzwa saka chokwadi chinototi musunungurwe iteerai matamai sabhuku yenyu wamutotaura anotori nemhosva yenyu ndozvatokuisai pano zvakataurirwa kuseri kumashure hamusikuziva saka andira mubatsirwe musha wenyu mugare muripo nekuti musha vano handitotovada ndirika taurai chokwadi pamberi pedare musununguru nekuti chazvinoita ndechekuti musha wese unoti zvamukuti hatizvizive tobva tatibvai nekuti unokudare makatinyebera kare mazvinzwa munhu anongotaura chokwadi chake iva makagaripa mutoshamisira mitosununguru taura chokwadi ipapo nekuti musha une varidzi musha una vandoziva zvetu zvakawanda saka imimi kana mati imimi pamugere nemukodzero kwagara isu tosisa madzimambo ibvaipa hapasi penyu azvinzwa asi kana mine chokwadi tamuda kutaura daro zvamusina kufidwa mashoko aya totoziva tosokama zvese nyaya kutaurai zvakasununguka totangira ipapo nekuti mutori munhu mukuru hapana pataimboobisira isereji mutoringa nemhuri ani mamatovaka pamba makagarapo kirini ipapo ndakapawana 2016 mupato nenguva makagara inotoitere nhai mai kuti muzibvai nhasi nekuda kufodataura chokwadi chete hazvishandi zvisunungurei mashoko amauzwa kutaurai aya totozodaya kunyepaya hakusi kunyema nekuti tinongoya musha mutodedza vakuru vemo zvinongobuda saizvozvo kanongoti pamberi pedare pano mozvisunungura nechokwadi kana paine zvirigo zvinoda kuitwa mouzwa zvirigo izvozvo zvinoda kuitwa mugara 2016 kwakugara makagara mazvinzwa saka tarambira kubatsirwa nedare taurai chokwadi aikoneko nedare kunge vanhu vakakusa tikuzitonga mazuva edu makatogara kuchaimo kuti mutotomona makagaraiko kutotova kuti mukotomona chokutonga kuseminyaya iwe saka totoziva kuti munhu ane akatofidwa mwana akamera muruoko achierenga paruoko achidai achidai saka imimi semunhu mukuru semunhu ane mhuri taurai dare chokwadi kana muchikumbira pamberi pedare ndinokumbirawo zvangu handinenge kuenda mukumbira mazvinzwa chitaurai chokwadi inini pamunda pandakagara ndepambuya pehanzvadzi yambuya amai vakazvara amai vavo yainzani hanzvadzi yambuya amumonderi anzani tarai chokwadi musunungurwe
Masori nema zvatobata kare. Sorecho kwati kuzotendeza. Vana ivo vambuya huto munovadeedza vese pano chesimba rovadeedza chevariko variko vachatizive imwe Wanondiziva zvozoti pamwe mwana wayo ahweti wacho ndiuma akatoita chezvinga ndobva atengesa sabhuka yaatomuhoshi kuchiro aingasangamaka mwana wahweti ari akatengesa saka munokumbira pamberi pedati zvamai zvoka kumbirai kumbira pamberi pedare zvakanaka muregewo dare ndizvo muze kumbirai ndiri kukumbira kumamama kuti pandakagara ini handina kubhabhadhara ngatikumbirai kuna mambo kuti zvese munoona nemakapiwa mahara asi kumbirai kuna mambo inini kuti inini ndokumbira kugara ipapo inini ndokumbirawo kuna mambo kuti ndigarewo ipapo handiri ipapo saka mambira unyeberi kuti makatinga muchipedza mwambira dzangokumbira naye mai manizongokumbira sezvozvo ko nemamambizida usaurei tausei kuti ndozvakana vana vari makati hadzisi nhema mambo vanoramba kuti mugari makati hadzisi nhema mambo vari kwaserema ndokumbirawo kuna mambo kuti ndigarewo panzvimbo ipapo kwanga kuti mutaure nhema ndianoita kuti muzive naye ko mazita yamawana izvo makumbira zvakanaka iwa mamana hwetu wamamutaura ana hwati mambitaurei hai madzimai sukai mashura ini awe timunaziya 2014 hours at 2016 hours wakafanya ndo vagara pambiwa wetu vari kuminda ambuya nanzani mimi ambuya vetu mukazi wawetu yaita awetu vacho vayera chii awetu ndewe munenduru vayera chii ndewe munenduru enhari kumzima wawayera chii isati vanadiko vana vavo vamunoziva ndivanani vavo vamwena nangani hativazive vana vawe amuna vani mwana unoziva imusoro mwana mukwasha ndaikwedo zvokofambisana aiwewe mukazi wawetu ndiya havana kumbita mimai havana kumbita mwana ari kuri vani vavanhu mwana wawetu ari kuzikanwa mwana wawetu ndati kuva wetu vane mukadzi kubva havana kumbita mukadzi ko ava vakawanira ati handadzi yavo handadzi yawetu ndo yabereka mwana ane munhu uyu yemuzukuru muzukuru rwi muzukuru wehanzvadzi yawetu mwana wani wehanzvadzi yawetu uyu mwana hanzvadzi yawetu ndoine mwana uyu hanzvadzi yawetu ndo yabereka mwana azobereka mukatoburisai madhurasa mati muri muzukuru wani ndiri muzukuru uri wawetu amai yonzani amai vangu inini vanonzi mandiri mandirani mandiri mushambai handi hakuna vaziva ndi handizive kana vachiziva atazoziva pamba emiya erdera munhu unonyanyaziva kuti wana isisi
Ndoro. Aya. Amai musikana uyu wakazvarwa mushamenyi. Ambuya ehe vakazvarwa mbiri. Kwamai vacho. Amai vemusikana. Amai vemusikana vakazvarwa vakwavo. Hanzvadzi yawetu ndiyo yakarongorwa kwasiki. Maitoziva nei nazukura? Kunotoona ati tinoenda. Maitoziva nei nazukura uyu amai vemusikana? Tichienda tinosangana tichionana atete ndokataisangana. Tinoziva nei Namai vavo. Namai veuyu kwavo. Semuzukuru waatete. Maitoziva zvenguva. Zvogara tichizivana kuti apo kana atete vedu muzukuru kwani ngezvatinongoona. Vanozani namai vavo. Amai veuyu vandoziva ndahamaderu panzvadzi yawetu yabereka amai veuyu. Papa Matora chokwadi amai anobasirwa imakutoga ipapo. Tinokunyoresa panhasi ndomaradzitotaura kana daubatsirwa nekare ngotora chokwadi usunungu. Musoro edhani satanga tichichengeta panonzi patogara ndopachaigara takagara 2 years tiripo then sabhuku vaodzidzi vaozotipawo pekuti tigare ndopatiri kugara izvi. Sabhuku vanga vazokutorai muchichengeta pamaichengeta kugara pataichengeta asi mama aisachichema vakangotinzwirawo tsitsi basi naonyasoto zvakanaka. Wamene kutakanisa. Ngira into zinyaidzana mungu kuzura kuyoziya. Wewe ganzo. Mama. Imana wani. Muzukuru waatete. Awetu ndova nehanzvadzi yabereka. Ndova nehanzvadzi. Ndizvozvo. Hanzvadzi yawe ine mwana wa. Ndiye muzukuru. Womuzukuru. Iwe hanzvadzi yawe. Kufira kuti ugare. Uongo. Makagare namai. 2016. 2016. Dama mugara. Mimi sekura ndakatombokuona ndikatokuudza kuti mimi mbuya wangu inhari muri sekuru wangu mimi mauya uku kwakangori mboku tiri muhlobo. Ndichitotaura nemi titi sekuru mimi mutori sekuru wangu ndichi. Iwe ganza. Mama. Vana vako ndizvo. Uongo. Uyu mwana wako ubi. Ambotanga kutaura wiro. Uyu ndopo. Uyu ndo vataura kuti vakauya vachichengeta patogara chaguta ndobva vagara po 2 years. Murume wavo achidzengerera ndoba akati handikutsvagawo pekugara vari murume vangu makari vataura tirega ndikupe ndoga ndamupa kunyika. Ndoda kuti waziva ndare manje. Nawe unondiziva? Wamba uchira mama? Ndikambokonai muno pataiya nenyaya dzechikoro kwevana. We? Ndikambokonai muno. Kundiona ndokuona mama? Zvamuruvuga atobuzizia. Kwewe mzukuru? Wamba uchira mama? Handina sekuru. Kwe mama? Handina. Saa munogara sechiti? Kwababa ndababa? Ndonzi tsingano. Ndonzi tsingano. Ndiyawe ganzo. Apuwa nzvimbo. Akapuwa nzvimbo ndiakatora paigara Moses. Paigara Moses. Akapuwa nzvimbo naani yonozapo? Baba Ashaya vakange vachiri pachigaro. Baba vato? Ashaya.
Mukoma. Yakapa zvibo. Pakafa Moses. Ndokubva vanati zvara vaMozisi vati isusu dzimba dzemwana wedu dzemwana musikana wedu tinobvunza tobva taita uyu mudzimai wake aine mukoma wake ndovakakumbira vakati zvino zvamati vaakubvunza ndine hama yangu kugara vatoanana nabasha svanza achiuya kugari pakuta pasitendi paMozisi. Kwewe saka zvakaona vanhu vapinda musho wakamboya kwandiri. Ndinge ndisati mambo. Wakagara rini? 2007. 2007. Kwemama. Akunogora ndiri 4. Ha? Ndane 4. Ani 4. Oye. Kwa. Vane tenisi. Ndakandiripo kwambo ndakandiripo. 2020. Ani makore mangani? 6. Noti mvudza sabhuku hazikuteerera ndizvo zvavari kutaura zvekuti munofanirwa kunochira ndinenge ndichivai uchidza kuti imi nditeerere Bene mambo hizo. nditeerere. Saka vanhu vasabhuku asina maboka. ndidai neudaro mambo kunenge kuri kukanganisa zvavo. Honda wende kunyara. Muri vangani? Vashanu. Vangani? Va5. Apano mwasipo. Mumwajaru? Bura. Mida yacho nomboriani. Yangu yakandiri yawe tu ndiyangu ndinayo. Vamwe vari kuwanda ndiani? Tinozvana. Ndozvava. Ndibazvava. Ibura. Kwaya Ndakadzinyo. Ndakaya 1991. ani 1991. Iwe logadzinyo. unayo gani? Vanhu vako vasataura makore asiri moshi piri iwe kwakawanda nevanhu ava kuti iwo vasazive kuti kuna mambo andizvo Umbe zvenyu mambo ndikuzopindura. kana iwe uchiuya uchiti wakaende wani wangu kusira mambo wakausira mambo iwe Rose mwana ndakanga ndakazongokuma iposto shamari hazisi mudani zvakanaka uendanogana vanhu vako ava vazive kuna mambo vausire mambo uyeudei Ava ndane mida yakatengeswa. Ndimida zvichiro zvazvizvide nekuti mida zvozvoka zvamuzi mambo ndakavapa mari mambo ndakavapa chiro changu iweidza Alright, video yako yakamira sei? Pakapiwa zika parunzi ndibe Ari padhuze newe here? Uyu here? akuyamaya. Paka wandei? Saka apa wakapiwa saka akamba kutsanangura musiyo yakadzi nganyaya. Takapagara 2014 nemunini wasango komiti. Datema hunyanguya. Datema humidzi. Munini wasango engasasimganga piwa pa nguva yakapiwa. Komiti yauya yabetedza kugana. Saka takanzwa kugana nanhasi mitipo yakatomapa yemugana. Tagara papanzi simatsanangura vaita babva vauya babva vasvika tikova ndiburi padhubuye chapa tatomboenda
kuudzwa zina kutanga taura kurukuru na ngombe ndiva kazobuda apa panzvimbo futi ndo pane nawo kuti sabhuku izvo zvakana kamura futi peace achizimira panenge kwakutiwewe akuti mira kuti yabva kumakomo ichienda kumukatu padhuze negwa ratete naripapo asi tichikura isusu kana pakaitwa komiti tichaita kudaro nzvimbo yese ndekupi kwacho kuterekati izvo akaita kuda futi nyaya dzakuda kupolisi atuma mwana wake baba but vasvika polisi vakati inini ndoda baba vake vanhu vakuru uzi vakatuma mwana saka polisi navo vati ndoda vakuru vanogara navo daro tikaratidzana waye tikazogenda dzisema futi izvo zvinoona vakasima kuti magamu ndo nzvimbo yachiri kutaura then bula garden naye ndikokwachaura kuti nditari kunokumiri kuru bula rakashosha bula yakagadi patomasa asi gadi nakazopiwa kuti 2018 tichikura isusu nematsime nevakuru vegadi iro vatwawadirafa vanamkomo vakagadi nematsime aripo vatoti matsime matata ngomira byani izviri ngoma ikoko ndokunye magadheni irori kutaurwa kuri mwai abhurani atitenderanye vandoda kupa nhoroondo kuti ngari muzvikonderani abhura vachiuya vachiwana stendi paina bachitiva ndo gadheni ravakapfuwa vana ava ndobva unokura vachirima kukauya bashaya avo vachirima gadheni iroro nhasi ndiri wechitatu tokumbira kuvhunza kumashure ikoko varipo inini saka kuti gadheni panakamukuru vachirima here nekweri nekwabhula kandi vabhula vacho vaigara pari ozi vabhula vane isime isiri dzokupinda mumusha ndokuzovaonga nemusha vabhula vana vaigara kwabhula isu vaikakubasa kubrasi kwauteti ndokwaatutendera nyaya iwesabu sanangura zvakarurama vanhu vagare zvakanaka kana makakanganisa ukakanganisa but chokwadi kashikudi naye saka mwana angaroteri kuti gadheni raiviri nemataura ari kuita nenzvimbo dzaari kutaura izimambo ndo dzasanganisa zvese kuti tizopinda mudu ndataura nyaya yembiti vanhu chaizvo inini ndatikandi ndasabhuku chitatu bhura gadheni anotipedzera nguva isu tingataure chokwadi changamiri iyo misha yakupa vanhu hana vana uyo ari kuwera yari kuti minda yangu yese ko mhuri inoshara paiko sasabhuku ndiye muridzi wevana vese akutengesa taura ari kuodzoka masabhudhisa zvinorwadza ndechekuti kune vanhu musha ukaisa masabi avo unobvunza vakuru vemusha vakwanisa kubvunzwa oya naye zvinorwadza ndechekuti kune vanhu vapiwa minda yakaibva yana sekuru mwana ari mumusha anopiwa zvinomuanya mumakuru musina kutsetseka norima patikuna vanhu ndakasangana naye vamungui achipiwa rendi kuti anorima achipiwa nasekuru orai zvakanaka gara pasi manangu zvine mutemo uripo zvewekuti hakuna nzvimbo inotengeswa naiva sabhuku imamai makabisa marini ini ndakatongotengawo waya yekuti vafenzi kuti chingoatenga wangu hamuna kutenga ndatakatenga fenzi waya ndatikatawo kutandanisa mzenda ndina mari yangu nasabhuku ndinotenga wewe mwanangu
baba sekutaura kwaite vaiti havana chavakabvisa. Wakabvisa mari? Vaiti havana kubvisa mari. Yese. Imakatenga waye. Yakatenga watuma ma 50 kg yaya. Makapani. Sabu. Wakaita sei? Ndikati ngatifenzei, ndikatotagwa naifenza ukatufenza. Mafenza pai. Aya muda wao ni wangu. Wakabvisa 300. Blend haitengeswi nayo. Blend inopiwa muridzi wepo. Zvotarai muone kuti muri kuti mundo wamugere muridzi womudatu mudadi wangu. Uye bero aiwa kuitezi dzikwamu akamai kuyo kwakaita semusha takazokwesiwo vatauro matauro akaita ati nakuna zvakaipa asi pakuti nzvimbo akushera izvo zvakafana ipapo amai vapi vataura aiwa haditika pavakapiwa zvadaro futi zvisina kuitwawo nanziridari pandikataura ini panzvimboaitwawaya pakutika sabubabwa yabva pamuzuva rekuti patsendiri moto stendi yakatopera yese vanharapo imimi munodzoka muri tunga zvinhu mayatokutonga iyo kana pamunda pachiguma pohwino mimi muri vaviri mimi pamunda pachago inotidzokera minda yacho tinogona kuibata apa inotidzokera minda yacho tinogona zvichiro zvavo vakatengesera mabhaisa hatina kupusa asi atoda kuvaudza shoko rinovaudze pabhepo hatiti zvichiro zvavo inotidzokera nyaya iyoyi ndo masabu kutiuza kutohwewa yakatona sabu iyo vakati akatenga fenzi akafenza akaitenga fenzi yei akafenza padb pokuti musha wese unongochiona inotidzokera nyaya hatidi kudaro inotidzokera tombotarana kuibata nyaya ngavabve vana iwo chamwari odzoka zvondonouya namai ano ndizvoka vachatangira nyaya ndepekuti amai avachakundwa mudari muno vachatangira nyaya kana vakadyirwa kana musina kudyirwa amai murungobva muchifamba zvakanaka mepakunda pai hamuna makabhadhara ndizvoka mubva zvakanaka iyi minda yavaridzava vari kupi minda yava mindayavatokuzeni zvazvo imini mutoziva kana mbuya venyu kana chii hamuna chamunoziva imini saitonyararai zvenyu handika changamini iye sabhuku wenyu iyena tiri mudari muno ine mhaka dzaari pano muringomusiya ari mutungamiri here achitengesa atungamiri epedze mhosva dzake atungamiri apedze mhosva avatosviba kawo asati asviba ari kusviba tapedza nyaya dzebaba minda mukutaura gere vanhu ndeyangu yababa wetu minda yakabonguka handina kutengesa ndinavo vana vane nzvimbo dzavo kopane munhu anganzi mumiro nekuti ndinavazukuru vakatema vana vese vakakwana hapana ane dambudziko minda yakamberi hapa tatokundikana naye tatokundikana hapa zvatambogarira panapa zvese zvikuona zvikubuda kunzoko tatokundikana naye nekuti uyu akatondoona akatotengesa ende akoti nyezu dziiti jajimenti itooneka kuti makatengesa vachitengesera vana handitika tosiya zvakati sabhuku yaripo aiwa ngaapedza apasamhainomasaivana zvitenga saka nataguvapisa ipapo havanisa vanishema kavanishemei aiwa idzi zinganedzi changamini I think chipiri hande kwamatemai chipiri hande kana musina kutenga musarowe nani kana makatenga mucharowa nani andizve yakanaka